Hello. Ndiri kukumbira kutaura na Sesi Prince. Ndine kavambenga chivenda titauri ne. Oh, autauri. Atitauri na. You know English? No English finish, man. No English. Hey. English is finish. Hey. You know? Oh, you know venda. Ndimu venda ne. Oh, okay. Nari ndiri kukumbira kuamba nga Sesi Prince. Kavambe ndotechereza. Oh, ndivone. Eh, ndine. Okay. Ndiri unonyaga mini apa iwe? Ndiri ndojia phone number dzavo ka phone ya muna wanga. Problem yavo ndi mini? Masiko ndikuamba nanyi. Ndiko toda umbudza uri hola muna wako funana naye una mfumakadzi. Ndine mfumakadzi wa Jerry. Mfumakadzi wa Jerry? Wa gai. Jerry ane mukadzi wangu anepi? Richani na hola muna wanga vakozvitsa hani vone. Ndi machimba ayo. Wai vakobudzana vasingobudza Jerry. He? Sasi Prince. Ndoku itra kuchipinge inini. Ndi nyova budzao zori venda wana sangoma. Vachitomu amba nane vatume vatigudisa utamba man. Ndi chiko tuwa aninga yane ndi do tuwa kachipinga hapa la ndi do wano warugi saka zisangoma hapa. Ene una zisangoma zinchi ene vato chimira kachi bute bute vone. Choku isa makaka avone. Muna wabo oba lichangu raba tambi. Kaba zigudisa utamba ba dole roll on. He? Kaba zigudisa dole roll on. Hai, niri geza. Hai, so dure piri kolo ya ubon. Hai, kigurumi uruko, liku nontoma. Nokora tsoka we. Ndomu nokora tsoka. Andivi zvavo kudhaka.